Kwazwai amane shamwari, kusangana kwatiri kuita zvekare mune kino chirongwa apo tiri kuonesana zvezvimwe zvinowanikwa muchitendero chinonzi Islam. Saka nhasi uno tiri kuda kutaura pamusoro pezvinhu zvinotenderwa kudyiwa nemaMuslims, kana kuti musoro wenyaya wedu wakanzi ko zvekudya zvinonzi halali ndezvipi. Saka vazhinji vanowanzobvunza kuti ko icho chinombonzi halali chacho chii. Saka nhasi ndo kanyaya kandangouya nako kuti tingoonesana kari koga kudaro. Saka zvekudya zviri halali kana kuti zvinobvumirwa, halali zvinongoreva kuti zvinobvumirwa, handiti? Saka kana tiri Islam, zvekudya zviri halali kana kuti zvinobvumirwa ndeizvo zvakabvumirwa naMwari kuti zvidyiwe nemaMuslims. Kazhinji kacho muchidimbu tingangoti isusu zvekudya zvose uye nezvinwiwa zvinonzi zviri halali, zvinonzi zvinotenderwa, kunze kwenyama yenguruve. Uye nedoro, izvi hazvisi halali. Nyama yenguruve nedoro hazvisi halali. Saka izvi hazvifaniri kunge zvichidyiwa nemaMuslim kana kunwiwa nemaMuslim, doro nenyama yenguruve. Mhuka dzose dzinofanira kuchekwa nemunhu. Taakutaura zvanyama manje, kana iri nyama, mhuka zvinofanira kuchekwa nemunhu, handiti? Nenzira kwayo, zvichisanganisira kutaura zita raMwari panguva yekucheka. Paunocheka paipai wotaurawo zita raMwari. Sei tichitaura zita raMwari pakucheka mhuka? Nekuti ndiye musiki wechipuka ichocho. Saka handingangomuka ndongosvika ndongobata banga ndongonocheka mhuka ndisina kukumbira muridzi wayo akaita kuti ive pano. Saka mukucheka kwatinoita zvipuka paipai tinofanira kutaura zita raMwari. Kutaura kwandinenge ndaita zita raMwari kunozoita kuti mhuka iyi ive halali, itenderwe kudyiwa nemuMuslim, handiti? Saka kana zvichinge zvisina kudaro, isina kuchekwa nezita raMwari, Muslim haadyi, inenge isisiri halali. Saka chinenge chichingodiwa kuitwa ipapo kucheka nezita raMwari, handiti? Wakacheka ingava huku yako, ingava mombe, ingava chii chaungacheka, unofanira kutaura zita raMwari mukucheka. Saka kutaura zita raMwari ikoko kunoita kuti chipuka ichocho kana kuti nyama iyoyo igova halali. Zvinova izvo zvinozoita kuti
Muslim akwanise kudya. Saka muchidimbu tingangoti isusu ndataura ndakati zvekudya zvose nezvekunwa zviri halali zvinotenderwa. Kusara kwenyama yenguruve nedoro harisi halali. Uye kunyama kana tichicheka zvipuka zvedu tinofanira kucheka nezita raMwari. Zvinova zvinozoita izvo kuti nyama yacho ive halali kana kuti itenderwe kudyiwa. Saka ndo kanyaya kanga ndinako nhasi kadiki diki. Ndine tumwe tunyaya twakati one day twandichange ndichiuya natwo tichingoonesana kuti ko imo muchitendero chinonzi Islam ichi zvii zvinombowanikwa. Saka ndotenda hangu nekanguva kandanga ndinako kadiki diki nemako. Ndovimba kuti tinosangana zvekare mune chikamu chinoteera. Tatenda muone zuva rakanaka.